bana. Amaya bana chakwanda zidi. Amaya bana kamdilo kamnonditeka. Ndakudai kupi kona anu. Amaya bana ngoma nditelewa kwakutswatuko. Ayo anu ndakukutela South Africa. Nimashari kona anu. Ngane time kada yatwane vika. Tsotso makasimpere na anu. Tipo sezo kamtitela soka tenti bote ndipila okay. Ayo waniyo. Andina kukutera ina anu. Kwandi munoziya kujoni kukugari kache akuchagari kechira kutumie kukufiwa kudzingwa kwakunetsa anu vanhu vari kungoifa. Munaziya mwana wakambiti uyu. Uyu mbava iyi. Angari kujoniwo anganetsa nekubira even maZimbabwe nibia. Mbava mwana aibauya. Akauraiwa anu. Namwari ozvi zvakaoma kuna chinhu chakaoma sekufira kunze kwenyika kunokosta ku asi zvisina anu. Chinhu chakangofarira hama neshamwari ndechekuti angana musoro mbichana anga akajoina Great Hope. Great Hope ndeipi koyo. Mukani wa Hope kama kuti pa Hope. Which one? Great Hope ifinera ukava anu. Inoti kana munhu akafa inenge chitekero ofa kana ukajoina mazviri. Murikuziya vanangu apa idhure. Vantu kukonetsika pa family 99 rand pa family angu. Nema members. Angu taka murikuti mandaiwa nepiko mari kubwera ndiri kapozi ndiri mumoda ma angu wenda. Great Hope yakati vese vari kuda kuenda kumusha kunwiga munhu pindai mota mahara angu. Chikafu chiri angonda ndasiri kuda kuya kurufu enda ndina kuya kurufu angu. Munhu kama kwina makwenzi. Angu ndichatombosvika angu. Samara tikasumuka mari zura. Tatuswera tava pana vanhu vari kurufu. Pakanzipinde vanhu vese neuwandu wenyu vari kuda kuenda kuZimbabwe. Ndakati ndinokwana imomo ndichiende. Saka muri ati Great Hope ndakatoita tumwe kuno. Angu Great Hope inanga takura zvinei kuti uri hama kana shamwari as long as uchienda kunamo. Nachikafu ndati chikafuka. I know. Kwema makafamba zvakanaka munzira. Makafamba zvakanaka. Aiwa isusu neGreat Hope musabvunze kuti takafamba sendai. Ndakatozvane zveGreat Hope iyoyo. Angu muna joina ndichakupa inamba angu. Motaura na moti ndinoda kujoina ndina zukuru angu na zukuru angu. Muna joina yakachipi zvakafanana nekujoina mahara angu. Ende makafira joni yangu. Antazoya wandu wega. Ndani kaunde kujoni mukatoda zvokuti ndakutunda adamete. Ende munzira idireka zvokuti munaita 30 days nesakuti murodi. Ndinozoka pamaindifonera nevideo ko kanga. Great Hope aite izvo zvangu. 2 minutes matosvika ndai ine matsamba iri registered zvese. Enda ibvise kuSouth Africa ichunza kuno kucheti. Ndakutakura telefoni manje. Ndinondisa apa namba dzacho. Namba angu zvino musoro uchambo. Ndinokupa yangu. Amaya basi. Regeti topa pa 3 days idzodzi dzichiviga ka. Great Hope ichadzokera nesu futi mahara. Vese vanokabva kuSouth Africa ne Great Hope vari kudzosera. Ndokwanisa kangoti last day toenda tunochema munhu tongodzokera futi. Pinda angu. Great Hope haina inazvo izvo zvangu. Musasedzere sevanozoda kudzokera vawanda. Uraita angu regeti tienda kugadzira payadza apa ndigodzo. Vanwe kuri kufiwa kujonu. Chirege kuti aurisana anondidzo kuti atina kuya kurufu imi.